Ndotenda prophet nemukana uno. Mataura nezvekuti kumwoyo medu vazhinji takatakura pain and bitterness. Mubvunzo wangu obva wati, how do we overcome pain and bitterness? For example, prophet ndinobva ndazvitaurisa zvazviri. Pane mujolo unenge wakanyatsokushura zvekutodaro, zvekuti une love chayo ka unenge usina, but unenge unyatsona munhu ndamuregerera. Alright, aita life yake ndakuita life yangu. How do you overcome pain and bitterness? Pamsore prophet. Thank you. Vari kuti inyaya bitterness. Vari kuti yavo iri pamujolo, vasenza wedu kuti mujolo. Chi. Love, kudanana. Okay, kudanana kwaita sei? Ndo izvira kupiwa kurudo mazuano pachimwe chemanje. Okay. Saka vari kuti ndiye ndakaperera pamujolo. Ndakaperera mulavu. Okay, ndakaperera mulavu kudaro. Imi muri kudzidzisa nyaya yekuti tiregerere. But ndopanda ndakaisawo mwoyo wangu. Ndoregerera, ndomuvha on say. Anenge arambwa ere? Zvakutaura. Vanenge varambana manje. Munhu amurasisa aende. Hanzi ndo overcome sei kuti munhu ndiri kunzwa kuti uyu ndiye munhu wandandichi. Danana naye. Asisipo munhu atoenda. Alright. Chekutanga ndechekudai so. Kusungirira munhu mumwoyo akudzose munhu. Handisati asana muzwa munhu achiti no ndakazokuramba wakarwadziwa saka ndadzoka. Ndo chekutanga. Chechipiri, iwo wakasungirira munhu mumwoyo, iye kwaari kuenda aona kutonakirwa, iwe wakazvibata kuno. Munoona dai tsamwa, hasha nekusungirira munhu mumwoyo kwai affecta munhu, hakuna munhu aitadzira munhu. Saka iwe nyange wakasvotwa, nyange wakarwadziwa, nyange wakarwadziswa, unogona kutozomona achibudirira wakatsamwa futi. Kureva kuti iwe wakakuregerera nekuita move on, zvinobatsira iwewe aregerera wacho. Number 2, there must always be hope in love. There must always be hope in love. So now iwewe wakaregedza kuregerera munhu, pachauya brother vanyowani vachikuti I love you, uchaona kuti uchava patreatment yemukomana akaenda, because iwe wakutora munhu wese munhu akafanana. Saka if there is hope in love, you need to renew yourself in any time that you are in pain. Kuti achazouya asasvika achipinda mutsoka nemubhutsu reva wakarambana naye. Munzwa pane point yangu. When we forgive, we are prophesying upon our lives. We are healing our own lives. We are perfecting our own future. We are making things easy for ourselves.